guys kwamuri kuri kupisa kunopisa werese kuno guys kunotanzwa isu wedu we muri kuziva kuti mazuva ano guys tikungorara pamusoro pema uyu pamusoro pema blankets kusvika kwaedza pamusoro pema juveti kusvika kwaedza wedu we Rustenburg yazopisa kana kuri masikati kahufambi panze apa kuri kuchita kuti kuchita kupisa mai mwana kuno kwapisa kwete zvokuti kudii kwapisa mai mwana zvokuti akuvatiki usiku akuvatiki ukavata masikati kudai unomuka uchitonge wakarembuka tawa nekutsva isu hei tawa nekutsva mai mwana akuvatiki tonge uchivata pasi pafloor pamatiles madzoka here guys madzoka here fambai nebhora hei ndikanimbomwa shakira hai imboni pabvura inonyatsotonhora cheko maiwe ndahotsva manje kunyorova bhodhi yese guys kwanzi kuno tino firiji zvenyu imi kuno kutanzwa nekutsva vidiwe tanzwa nekutsva kunoku chimbosana tudza ndatopedza Mildred ndatopedza ndidi kutaura zvakawanda pamusoro pake ndatopedza wani ndatotaura wani ndatopedza ninga ndakataura wani kudhara hanzi Captain Moto Simeli kuri kupisa waka hakuna wesi vidiwe I think inonzi chiiya yekuti zuva rinenge ripadhuze inonzi kudii ameno i12 I think i12 isusu kunopisa because tiri padhuze neBotswana tiri padhuze nekuBotswana saka tanzwa izvo zvimusana wangu wahwa nokunyorwa guys pandobuda panapa nechinomanyamushawa tawa nokutsva tawa haiwa tanzwa nekutsva mvura inotonhora chaiyo inotorekana nemaice blocks chaiyo kwakawanda veduwe nyaya ana ndatopedza kutaura nezvayo guys ndakataura kudhara nyaya ana yandidi kuramba chingoitaura sikana ndakataura kudhara kuti ariko hadi kuwanikwa takazvitaura nezvenyaya yemunhushu kudhara handisi kuda kutaura nezvake guys munhushu yakatopera nyaya chatangoza ndechekuti ariko chete ndo chiri important handina maice blocks wandigera kuchikumbu chimvura but handina maice blocks but ndoda maice blocks chakuti ichapora inopisa manje mani mapisa kuti ndoda kupisa mai manje handikuona tofamba wakashama tofamba wakashama hey yeah man tawa nekutsva sure tawa guys zvanyanya izvi hai zvanyanya izvi isu kunotanzwa isu guys imi munana Captain muchi muri kutsva chiimagina isusu Rustenburg tini kwedu kwagara kunozvipisira hako tawa tanzwa right dedzanai guys ndaishara nyaya yemusikana uya wekuti akaisa ndobva isa sisi vake pamunin'ina wake ndobva aisa munin'ina wake munin'ina akatora mari chishumbu chemari kwanzi what dudu inomwika tii kunodai ndobva atora shumbu remari ndobva anoiviga kumba haana kudza sisi kuti ndozvandaita kubasa uku sisi remember vakamuti bata babasa akatozonzwa meseji yakubuda nekuzimbabwe mwana uya ane vakaudza kumusha kuti ndatora mari rufaro page inonetsa mangwana ndiunderstandei unoziva you have to understand me by now kuti zita rangu rine munyama unofanira kuzviziva kuti unenge uchita zvinhu ine good faith but zvinobuda napamwe mwana uyu akatoti akaprova ega kuti anetori nehatred neni ndofunga kuona pamalive andaiita pamwe patakaenda vasikana vasingatondiziva achitaura kuti hanzi aitotaura kuti ndabva kufacebook kunopisa simeli negosti rangu apa hello ndiri kukufonera pawhatsapp kaipo paya ndakamirira kuti chete tingokwana aiwa handofona izvozvo saka ndobva zvaita sei ndobva vati audza vanhu kumusha kuti ndozvandakatora mari kuno kuyemuwandu hanimona hanzi panga pane mayusi akawanda ari more than 8 grand
koti mapounds, koti machia ameno dzimwe mari ameno dzekune dzimwe nyika idzi, koti maranzi, chisumbu chemari. Ndobva audza kumusha, vanhu vekumusha mubva takatorongera mari yaya vaitaura navo kutoti uya kuno kuti tizodai nemari tizodai hana kudza sisi vakazotoona ari mameseji, hanimaona mufoni, ari mameseji mufoni kudaro. Ndobva vamubvunza kuti naiwe zvikanzi ndakatora mari kubasa. Watora mari kubasa kwandinoexpecta kuti ndigodzokera usina kundudza, saka vanhu zvikanzi havana kuzviona. Asi chandoona gaita kuti hakuna munhu anokanga mari yake yakawanda kudaro, pane zvinenge zvichitoitika. Saka izvozvi ava muningira kuti ndakuda kuenda kutiza kuenda kumusha, uye akati usakanga chinifonera mukoma kuti naimi saka ndomborega uenda kweini. Ndikati aiwa, tora mari iyo unodzosera mari iyoyo, tora mari iye ngainde kumusha, siwe tora mari unodzosera mari dzimari yacho, because unosungiswa iwewe. Hello, maswera sei mama? Ndaswera, waswera sei? Okay, alright, kana ndiwo murume, alright. Tataura navatete vako ava vari kuBait Bridge. Satete vako vambengwa chichikwanzi vanhu vanga vachiramwa nyaya yekuti hauna kuvaudza paigwara, tikavaonesawo kuti sei vasingafangi kudaro, because takataura nababa vako sokurina kuti takaita namai vako nabhudhi vako, vakati havasi kutombofara nahavasi kutomboda kuti noti unovaparira ngozi, mavhenda anonetsa, havasi kutomboda kana zvaanesesesa zvinani kuti tizosiye bhodhi iyoyo kumochari pane kuti unoviga. Ungavigi munhu asina ukama naye wasina mutupo neplazi, mavhenda anobata-bata, andiona. Saka anzina fadzai, I don't know, akandiblock, I don't know. Saka zvadaro paya bva vatawirirana kuti haungavigi. Saka tazova vakatotikumbira chitai ndemutaura nehama idzi, kana zvarambisa anongosiyawo, vachaona zvokutamba vekuita ihama yavo. Saka tazofonera dzimwe namba dzawani patuwadza hadzitoiti, hadzipindi. Dzapinda ndidzavatete vako vaya vari kuti vaigara ikoko vakafigwa nemwana, ndova ndazotaura navo. Saka ava vakati tirikumbai nemari handina, vamwe vese vari kuramwirana nyaya iyi havasi kuda tomboinzwa, handiwana. Tikati iwe uri kuti mwana muri kusangana kuna mai hamusangana kuna baba, uya uviga hanzvadzi yako, tokutsvakira mari yebhasi wouya. Saka azotamba kutaura naye kwatatese vanhu vakuru, azobvuma akati kana mari yacho yawanikwa ndinouya. Saka takutsvaga at least paBait Bridge pati ari apa patsvaga at least 1000 auye akonda nezvaitogona weekend muvige munhu usho usiyane nazvo iwe mwana iwe. Uri kuwa? Nezvaigona une hembe dzake mumba imomo? Ndinadzo. Saka kana panouya kuti atouya mototora zvakanaka ovapa hembe dzavo zvese. Mune property yemurume uyu mumba imomo? Zvatakatenga tese. Makatenga mese? Mune chiimba menyumo? Mune fridge, TV ndaive ndakaitengesa baba madesi enamo, ndichipa vanhu vefuneral because vakati kutuna kubva kuchipatara kuchiendesa kufuneral vaida 850, ndipo pandakatengesa TV. Ndakasara fridge chete nemubhedha newardrobe. Izvozvo zvokuti handichada kuindira mberi neupenyu, uchagona kusara hembe dzekupfeka vapfeka navachinge vaivatete vainde nadzo. Saka ndo zvavepo izvozvo. Sezvo uchiti wewe wakanzi kuchadiwa ukaisa 4000 tichaona kuti inogona kubatsanidzikwa here paibude 3000 yacho ubhadhari mwe unozopedzisa ndinoshanda. Saka ndataurawo uchataura newe kuno rondo kuti vaitewo ma 20 rand vakawanda zvokuti tikatama 20 rand inobuda, then vatete vouya iwo moviga munhu kana zvichita Saturday chaenga avigwe usiyane nazvo zvipere. Saka iye murume haasi kutokuvinga kana kuope? Ndakangomurota mafirst days izvozvo hai. Achiti kudii? Anga asingatauri. Pane pamwe pandakamurota ndichichema ndiri kuhope, ndobva toita kunge auya akapfugama akatanga kundipukuta musodzi but haana kutaura chinhu. Alright. Aiwa, hapana chakaipa. Une mwana here? Ndinaye one musikana. Ari kupi? Ariko kumusha kuna na mama vangu. Wasiwo murume uyu ndowako kumusha? Saka wadzidzei pachidziko chako ichi? Ndadzidza kuti munhu anofanira kutanga abvisirwa pfumo kuti mangwana zvisazonetsa. Handiti hausati wakudanana? Handiti watove neboyfriend here? Hausati? Handichiri kurwadziwa. Yombomira umbochema murume, handiti umbochema chikomba chako ichi. Alright, pakanaka mningi wangu. Sati chichitaura chizokudza kuti waufa. Maita basa. Alright, sha. Alright. Saka zvadaro paya handiti saka ndopaandifonera mwana uyu ndikati
tora mari unodzosera uye ngainde kumushasi mari ngaitogwedzosere kuvaridzi nokuti iwe ndochasara chipinda pataiti iwe uchinzi ndiwe wakaenda kandoindotisa muchiti munin'ina wangu handiti akanotora tsapo remari do the right thing dzoserai mari yevanhu saka ndo patazoguma tichitaura kuti achiti mari ndototora ndonodzosera ndichangona ndonoidzosera sei ndikati ndanodzosera mari saka ndo zvazvinoita izvi guys mukufamba tangoti muwisise kaitifonere hanzvadzi yedu imwe chitu muwe kuti zviri kufamba sei tinaye vanozviita ma2009 vanozviita Yellow? Yes, tadzo muri sei hanzvadzi mushe kuri sei aiwa tiri isusu tiri raiti kuno kuraiti sorry yaita kudhilei aita mhenge tine vekutanga raiti gaitibve tangopinda muchirongwa hanzvadzi muri mukati mamuri makapiwa makore mangani wenyu 10 years alright maka mhosva yenyu ndeyei ngatidzwei roredzera izvo muyasorondedzera zvakanaka naka kuti tinyatsodzwisisa alright nyatsorondedzera yenyu zvakanaka naka tinenge tiri kumanyira kuti zvakafamba sei kuti muzoonekwa nepangolini makaiwanepi zvakafamba sei wanzvadzi vanga vari musi muna 2020 saka tiri mumwedzi waFebruary apa tandatova padhuze nekutoisvika pavalentines day noti anga ri musi 11 mamune girlfriend yamaida kuitira mashura pavalentine pamataura zvevalentine apa 11 February 2020 alright saka ndobva ndakudoda mwaona chuzi yako ndobva ndiudza kuti shamwari pane basa riripo but ripapi pane vakomana vari kuti vane zvimapangolini vari kunazvo kuzimbabwe apa shamwari yangu ngandidana ndiye muno ndobva ndakati haina problem ndokaiye anga agara mukokwani ndaigara polokwani ndobva asitata mota yake akauya nayo tikasikana polokwani ndobva taenda tese tikaenda tese kumesina munhu uyu anga ari munhu wemuno munhu ndandayashamwari yangu ndiri muno alright ndobva ati kune madhiri ari kunzi kune pangolini dziri kuzimbabwe dziri kuda kuuya kunoku ndobva ati kune madhiri ariko kumesina alright saka idzi pangolini idzi maizodzidii kana dei mamadziwana tanga tatowana munhu aida kudzitenga but munhu anga achida kudzitengayo anga ari futi wemuno zvene anga ari bhayara wachona alright anga achida kutenga pangolini wani nemari anga akatitembisa kuti wana achatenga ne150,000 imi hanzvadzi pangolini muka here pangolini muka izvo kwainoshandei 150,000 pangolini muka achatokutumirai nemapics acho namamwe acho andori nawo alright ndobva zvaita sei ndobva ndatorara nasamwari yangu ndobva taenda nemesina chinosvika kumesina ndakanogara pasosa kugara aje ndobva uye munhu wacho bhayara ndobva svikaone mota yake ipapo angane mapangolini kumesina zuva rese saka vakomana angane mari anga achida kuzotenga wacho alright ndobva tamira zuva rese tiri pasosa kugaraji saka chakazonyanya kuti dhileya vakomana vaifanira kuti vauye nadzo vaibva nadzo kurutupa saka mvura manje manga makazara mvura dzanga dzingatoita nadzo nepabhodha saka vakauziva musa yava leti manje vaita zvokuuya musa nechikepe apa uya yanga achida kutenga wabhayara anga atoti varume ina nditendeki kushanda usiku nemurungu wangu alright saka uyo akabva ati aenda akabva atisiya manje saka sava tasara ndina chuzi papo iniona achuzi ndava kutoti tava kutobva tatova murodi takuuya takati tasvika patogeti ndobva takaona vakomana vachona ndobva vatifonera alright vachitifonera vanga vachiti varume tayambuka isusu saka tatova murodi ende vanga vakutofona futi nechine SA number saka tikabva tatoona kuti taichokwadi vava murodi kutobva kugwise unoti vati vapinda nekugeti 2 kumwe kusati kwakwana maiko
Alright. vakaita zvekutozoyamuka nechikepe nevakatoita zvekutozotoyamuka nechikepe saka vakomana vavo vakabva vati asi matapinda nekugeti tukuko saka titori murodi tava kuuya ende vanga votifanira nemaSA namba ndobva tikatouya neso ndibva tatobhiliva tikati hachokwadi vakomana vazozotanga nguva takakamira tidzoke ndipo patakatotina futi patogeti ipapo ndobva tatorowa uten tikatanga kudzokera zvokumesina mamune mota yenyu tanga tine mota yatanga chifamba neshamwari yangu yemunoita. Alright. Saka ndobva tanosvika tinosvika manje tichibva tanosvika pamesina ndobva tatanga kufonderana nevakomana vaya vachingoti tiri murodi tiri kusvika vakabva zvisineivo ndobva vazosvikawo kumaraundi 10 to 11 dzeusiku takadai tichiriko kumesina ndobva vasvika vane vhene kudaiwo ndobva vatiratidza tikaona vakatosenga zvakawanda zvemapangolini izvezvi havane 6 zvavainazvo vane 6 kudaro ndobva takati saka 6 manje bhayara yainda manje varume tatoruza mari but zvisinei isusu patikuda kuti tidzokere polokwane noti ndaigara mupolokwane then ashamwari yangu aigara mungopani ndobva tikati isusu tinoda kudzokera kusaidi kwedu manje zvisinei totora edu 1 tobva tasiya zvimwe zve5 nekuti ngavazoindi nazvo zvese sezvotanga tichifamba neprivate mota ndopa pavakabva vati haina problem nekuti achuzi vangu yomuno aizivana nevanhu avo yakasiri kutanga kusangana navo vaini vakatombosangana navo zvipa nemaumakira akakati wandei saka iye nevanhu ava vaizivana saka havana kutomboita problem naye vakati no problem chitorai 1 chimunde munochitengesa then mozodzoka nemari tichizotora zvimwe titozotengesa futi zvimwe zvacho. Pakudaro manje ndipo patakatora 1 vakatitendera vakomana vavo ndobva tatotora 1 tikatochisa bhuti komota ndobva tasiya zvimwe zvavanga vainazvo vakomana vaivawo nezvimwe zvavanga vasarawo nazvo varume vandobva vaenda nazvo kumba kumwe kwavaigareko kumesina sindobva tatosumuka tikatopinda murodi tikatovaisa vamwe vakomana vaviri vaisvika kupolokwane ndobva tatouya navo vamwe anga varawo namadzibaba avo ndobva tatovasira vaenda kuna ZZ2 kwakaita mapurazi ndobva tatovaperekedza tikayavo kwavaenda isusu ndobva tauya tichisvika manje tasvika mupolokwane ndipo patakambotanga mboitisana naro neshamwari yangu ndikati shamwari inini hatinde kwandinogara noti kwandinogara kwanga kwakaita kuzvimarusefa nyana ndikati atinde kwandogara shamwari kati akana atinde mumukopane ndobva tauya mumukopane nekuti mumukopane tanga tinemba tanga tigare mutauni mumukopane ndizwa tikunzwa ande tichibva tasvika ndobva tasvika mumukopane manje ndipo ndosvika pamba pataigara nayo ndobva tapinda zvakanaka nayo asi zvakanga hwatovawo usiku noti takatosvika kumaraundi 2 to 3 papapa ndipo pataiisa mumama taigara tikangobva takangoisa mutoileti mubhati saka takabva tatanga kuda kunetsanetsa pakati peusiku ipapopo ini ndandatobahwa neopesi munhu angasvika akamira tobva tavatsanche unoti kuchinoedza ndipo patakamuka tibva tatochionawo tichitombonetsanetsa chava kundeendeya mumba imomomo apa mukomana ndipo pakati ashama saka toita sei nechinhu ichi tikati chinhu ichi hatizami uya yabhayara watakaenda nayo nezuva watakati nayo kuzama namba dzabhayara hadzisi kupinda asi kubatika asiri kubatika kudaro ndipo patakati saka toita sei ndipo patakambotsvaka mabhayasa taimboshanda nawo kudhara asi mamagara mutori mubhizinesi remapangolini racho takana zvinhu zvatanga takambotengesa kumashuroko. Alright. Saka ndobva tatsvaka bhayara uya ndipo patakati timubate hatina kumuwana ndipo patakabata vamwe vakudhara vataimboshanda tsanzana navo ngarumana Pitori ndipo pakatitenda vakati avarume iko zvino sezvo iri holiday kudai umwe akatotaura kuti ari kuCape Town umwe wacho akataura kuti ari kuDurban saka varume tozobatika after holiday noti vanga vakatasanawo neholiday yevalentine inoti musi yanga watawa musi wechitatu saka isusu ndipo patakati haina problem changa chatova chitatu ndipo patakati haina problem kana yakamira sezvo ndipo patakaramba tichitsvakana neuya weduyo haana kana kutombobatika then uyu oida singabatiki the whole jerese tichizama kutsvakana naye tikamushayiwa takausatiwa manheru futi kumaraundi 8-9 ndipo patakaona atisitosendera meseji akati varume pandakaparadzana nemizvuro paipa ndakange ndatoona rimwe basa unona palavuro saka taraimone zvatakandosangana nazvo ndipo paakatanga kutitumira futi nyanga dzezvipembere nenyanga dzimwe dzeshow dzanga achiratidza tanga abva kuti kunodzitenga. Alright.
atitumire zozvipo patakatoti saka takatozara sezvinoti munhu anga akabva kudhara kubva 2018-19 apa achingotsvakana nezvedu achiti avarume ndoda kuti tishandidzane tese tichisu tichingoramba kumashure kwese but iye munhu wachonawo kuti nhamba dzedu anga akambotoziva netatombozivawo kuda nenhau yekungoti sezvo vanhu muchinge muri mukutsvaka membi ngosangana nevanhu vakawanda wanda ndipo pakati varumisa kama akazodii plan B tikati ashamba isusu patakasara patakazosara takatoshingirira vakuru vanoti kwaisango rinopawa neta vakomana vakahosvika vakahosvika nezvimapangolini zviri 6 ndobva tangototi ashamba sezvo wakaona mota yedu yanga iri diki ndobva tatora 1 tikasiya 5 akati 5 zvachona zviripi tikati zvitoriko takatozvisiya kumesina asi 1 ndo chatinacho pa wani munacho ipapo ndobva tikati wandinacho ndobva pakati anyora master enu pachiri mupi matora nefoto netime nhasi ndobva takatochitora ndikatonyora zita rangu inini pasi ndobva pandakatanga kuchitora namafotos ndakatanga kudi kumukandira tichimukandira kudaro mukomana murume uya ndobva akatotanga kuzara kati ichokwadi munhu acho saka varume plan B tofanira kuti tisangane mangwana sindichakuudza isezvo nhasi ndasvika nhasi ndakaneta saka ndichakuudzai mangwana ndosvika nguvai tikati haina problem noti akati ndichakubatai kumaraundi 9 hello takateerera ndenyanyiri kunakisa akati ndichakubatai kumaraundi 9 then tozoonodi tokukwanisa kuti tosangana tobva taita madhiri achona ematransaction emari ndikati haina problem tichidaro manje mangwana kwakabva kwaedza zvakadaka ndobva tatawo past 8 to 9 ndobva takamufonera akati wadii apa bhosi zvikadzi hai ndava murodhi ndokuona murungu wangu noti yatotaradza kuti andiagenda achitaradza kuti anoshanda umwe munhu ipo pakati murungu wangu wanditendera kuti ndiuyeko saka ndatova kugadzira kuti wamurodhi ndiuyeko kugadzira ndatava murodhi kuti ndiuye tikati haina problem kana uchiuya huya tinotoona takati takakumira tikatogadzira hazvisineiwo murume akabva apinda murodhi pake tikati haisi problem saka akati havarume handimunoziva mota ngondofamba nayo ifura machini ichipi nemhanya taimuona patakasangana nayo mota yanga chimbona chipi yake yanga ichiratidza kuti iyo ichiri kusviwawo ichakamirawo ndipo pakati hanongondipawo kana 2 hours ndahafu kubva kujobheki kusvika ipapo kwamuri nana mukopani ndendatosvika tikati haisi problem ndobva adaro manje achidaro murume uya ndobva asvika akasvikawo after 2 hours aizodza kutoenda kumaraundi 12 past 11 to 12 yovapa pakati vanomisa kandi ndava murodhi tosangana kupi tikati hai uya tisangane kusaidi rekugaraji mukopani nepo patakaenda kusaidi rekugaraji paKFC tichinosvika paKFC ndopakada kumbodana inini kuti inini naye tipinde mukati muKFC achuza kundobva aramba akati koini muri kuda kuti asiye mukati makati atoda mbododi kumbonorasa mvura zvikanzi naachuza zvekurasa mvura regai tagara chanorasira mvura kupi kusango noti zvagara product ratinaro pana patingaratidzane pano paKFC pamasviva mandizwa ndobva tatorana ndobva achuza aramba kuti tipinde mukati momo handisingazoita pamurume aida kuzama kudii kuti aida kuti asungisa achuza R1 asiye inini kana kuti aida kuti sungisa wose noti murume wanga achitori muintelligent ari muhawks but isu tisingazvizivi kuti muhawks ndosaka hana yangu yanga ichirova hana yangu yanga ichimuruza kuti nyaya iko ari kuidaka munhu yanga asiri munhu ada kutengawo alright takazodiscover patwa panoti takabva tatorana naye tava kubuda mumukopani kana makambopinda makambopfuura nemumukopani mutauni kuruka kumwe kunonzi kuviking sport kunovakadzi vanenge vachiita zvekutengesa so mafurutsu chicho watarira kuno kusaitira kunana naibhomu chiva kunoudire kunana togeti kuno ndobva tadaro veve tichimubva tanosvika ipapo nopaka mota dzedu dzese dziri mbiri dzakateverana ndipo patakabudisa yedu yanga iri mberi yePangolin ndobva tamutaridza ndobva tochiona kuti chakakura pachatora rama ndobva akatochipata-pata akati hachichiri right chinokodzera chikuru tikati saka apa panobvisa mari ndipo patakatendana zvikanzi apa 150 iyo takangogara takatenderana ndichakupai 150 tikati haura tikanochipa 150 taripo but ungochiona kuti udipo kana ma200 sezvoti yava 1 zvikanzi 200 aidi ndikati ndichirega ndichipai 180 tikati 180 zvikanzi tikati haura pakadaro pakanaka saka akabva kutsa bhendu manje remari ndobva tipari akati 90 akati 90 zeni ndakangoribatisiwa rinotanga riri ma200 nema100 ari mabhendu maviri achinza nema45 saka pandakabata mabhendu aya emari ndipo pandakati alright kana iri 90 iripo ndipo pandakatanga kuivere
mari yacho ndikaona kuti haya yakangongwanda pana kuwerenga pin breakdown ndikaona kuti 45 ndikati ari mari yacho ndatovenga kantiyo ndipo pakati vari misaka mari ino iri kushota futi neimwe mari ine hafu saka ndoita sei kuti ndikupei nekuti akatibudisira mablank card anga ainawo maviri ende rimwe blank card rachona ndatoinazoziva ranga rine mari nekuti patanga tese kumeshina zviro kwachona aitombowitirwa naro chikafu achitoswaipa naro chikafu achitipa saka adaro manje ndipo pakati handiti munhu ndokuda pandingakwanisa kuona chibhengi pandinokwanisa kunopinda mukati ndobva takati haya hapana problem ndobva damudirector panokwanisa kunopinda mukati mubhengi saka patakamudirector pakunopinda mukati mubhengi manje yava kuda kuti tidzokere manje mukati mutauni tanotora imwe mari saka isu tatobata imwe mari hafu ndobva ndatora product ndikamupa ndipo pakatanga to kondikatiza ndikati kana ukatiza shamari unenge wangotiza inenge ringori lake rako tikadzama mbonditemba kusvika ipapo seko tikati haura tiwo chitipa product rachona tibate isusu tikudzosera mari yako ndozvatakaopesera zvaitika ndobva ndatora product tikazoisa mota medu notanga tobvochinja pangolini tadoitisa mumota yataifamba nayo ndobva taisawo mota make saka iye ndipo pakanga atanga kutanga une madhauti manje achiti havari nekondikatiza kusvika zvodai ndipo patakataura tikana uchiona sekuti uve unoda kuti kunohliwa kuti wakutsotsi iwe uchitipa pangolini yedu zvibhatiri dzenyu kuti patakupachi takupako mari yako then tozoita matransaction achona zvinhu zvese zvakapirira utanga unowitirwa imwe mari pakudaro manje ndipo pakati patakati utoita matransaction wanodraw imwe mari ndipo patakatora pangolini tikaitosa mota yedu iye ndobva atorawo mari yake ndobva aisa kumota yake ndipo pakati michinipa direction yekuti yemubhengi ndonokwanisa unopinda mukati saka pakudaro isusu manje tava kutosara nachuzi yatogona tatomupa direction yekuti aende mubhengi mukanonototora mari mukati isu tasara chakaita kuti tiodzokera manje mutauni nakuti mota rimwe shiri ranga rava kupera mwando risisina mwando wakanaka but yanga yangogara ita sign kubva pai patakasumuka pamba nokuti mota kubva patakatanga kufamba nayo yanga isingamboperiperi mwando but ipapo vhiri rakabva raratidza risina mweya manje ranga risina mwando wanga wakawanda ndipo patakatonyatsoona kuti yanga itori sign kutoti varume pamuri kunda kwakunamira zvakanaka notatizvi ndakatombomuudza tichiri pamba ndikashamuka apa patinoenda kunoita mari but ziso rangu rikupfuura pazasi tichachema asi ndiso ripfuura kuzasi risingaiti ngatishamari apa maziso rangu nemapfuura rikuda kuzasi sevanhu apa tirikandotadzana nokunoita mari handisi kuziva kuti tichachema nechii nachuzi ndipo patakadaro ndikasika tasara tega manje nachuzi uyu watoidzokera wabhaya ratodzokera mutauni achuzi ndikati achuzi ndipe saga rechinhu ichi ndidintari naro muno musango ndakabata position ndichicheka-cheka kuti chii chinoitika achuzi akati hai hazvingaiti ukabuda nesaga vanhu vanozoti kudii vana mai vari kutengesa uchipinda nesaga musango vanofunga kuti kuda zvinhu zvokuba ndipo pandakati achuzi saka kana zvadaro uchiita wega ndisati pana pandakati ndakabata paposition achuzi akangofamba chinzvimbo pichana less than 100 ndipo paakatondimirira futi akatanga kutondidana hazvo nemota shosha achuzi atanga kutidana nemota manje ndipo paakatanga kuti shamwari handitose ndikati chii zvikanzi hai haungazarurwane handitese ndipo patakaenda tese manje tichinosvika tese manje mutauni tiri patotal garage patautex garage tichiwana kuti tipombere vhiri tiri pakupombera vhiri manje hazvinombofera zvakaitika zvokuti achuzi anosumbowanza kubuda ukamota ndichisara but ipapopo ndakabva ndatsikirika ndakangoramba ndiri bhizi nekuti ndine umwe munhu andaitotaura naye pawhatsapp ndichitori bhizi neumwe munhu ndipo pakabuda achuzi manje achibva nekupembera mweya manje ndipo achuzi paakangobuda achipedza kupombera mweya ava kutodzoka mukati ndopatakatoona achiti asitate mota ndopandakangoona atopfutirwa makii nokuti iye before asati anopfutirwa makii iwe murume uyu akadzokazve ipapo ndobva tivhunzisa zvedhirection akati varumenda ndarashika mati dhirection yandofamba sei chichiti kati inofamba sozvozvo zvakanhaura ndipari bhosi akakana tobva ipapa tonosangana kupi tikati kana ubva ipapa patatonosangana kusaitira ku-N1 ndokwaitanotachi saka iye akakufolowa akakuona kuti makunisa mwando mumota tichitori pagaraji pakautekisa pakatombosva alright aitokufolowayi achitoona zvese aitotifolowa tikatosvika pakautekisi pagaraji alright saka pakati kusvika chete pakautekisi pagaraji manje anga achitotiteverera nokuti akabva asvika papo achibati varumisaka mati kana tobva panapa tonosangana kupitika tonosangana kusaitira ku-N1 ndobva tikati haura kana chinosangana kusaitira ku-N1 hazvina pressure ere ngatipedzise kuti
kupombera yedu patotisiya tichiri kupfumbira mweya ndipo paakaita achinda kudaro achuzi akangonoti achipedza kupombera chete mweya manje ava kupinda kuti astate mota ndipo pakangotosvika vamwe varume anga vane private ndo patotanga kupfuta kii kuna achuzi saka pandakatarisa na achuzi kuraiti kuna driver uko ndikaona watoti pakii ende vanomupfutira kii varungu saka ana yangu akabva atotanga kutorova ndikati chaitika ichi chikuti varungu vapfute kii vatoona kuti kuya kumayadhi kwatanga tichimbobudisa kana chichaitika hatichawisisi manje saka patichiri bhizi pakudaro vakutomuti enzapo open the boot I want to set you vatova bhizi manje vakutopinetsa saka vava bhizi nokutonetsa papo ndipo pavakatanga manje kutosita kutoti open the boot ndipo pavakavuka kubhuti achuzi aive nemhepo chaidzo achuzi uyu mhepo chaidzo vachibva kutivhurisa bhuti manje ndopavakatanga manje kutoda kutosita apa chipangolin chachatopari musaka manje tatochipisa pazasi pasi peyawini patatachisa pamusoro vatoti bata vakatoti what is this pavakada vachovhura musaka machona vakati yePangolin wait tiketiti mera ndipo pakatotanga manje vakutoridzaridza nepfuti takutotobwa makamera saka ini zvese zvichiitika ndakagara mumota papaseja resiti manje saka pandakati ndibude chida kutiza ndopavakaridza pfuti vachiridza pfuti vamwe vachona vakatogara vatodikomba vakangoerovera mudenga vamwe vachona vakatoguma ndipo pandakasumudza maoko kuratidza kuti kusarega ndipo pavakamira vachienda kutisecha vakaona neni wandinati handina pfuti vachitisecha vese vakata vanavo vana kuamari chichi vakaona votanga tisina maweponi anokuwadza apa vakaona ndipo pavakatotibatisa mabhoji emota ndovakanga kutosecha ndopa vakatotisa mchema vasatambodidi ndipo patakaona vhini atosvika kuratidza zvinhu zvese angatogarisiti apo nokuti zvinombotora kana 5 minutes zvinombotora kana 5 minutes kuratidza kuti zvinhu zvese zvakazvisetapo zvazvakagara zvakatorongwa kare ungati kwese kuenda kwatakaenda ukoko kumbonoratidzana chichii nokuti munhu watona pakasvika pakutanga iva nomwe mukadzi wakanaya wakatiradza futi anga muaikisa vakatongotanga sekuti vari panana mafoni amba nemukadzi waizvozvo vanenge vanga vari vanhu vatongwa vese chingotori tipofu but my question is uyu muhawks uyu mupurisa uyu anga ari bhaya uyu aida kuti abhaya uyu akakuzivirai kupi ivi kuti azokukondaktai nanhasi hatisi kutombokutsikana kuti chii chakaitika nenawatoti munhu uyu nanhasi handisi unokwisisa kuti chakaita kuti aone namba dzedu akadzitora kupi noti kubva 2019 takazosungwa kwa 2020 apa patiye kubva 2018 end of 2018 19 pese paangozama kuti trek achitaura kuti ndoda kushanda nemisi pamwe pese titombosangana kunana stadium andangase achingoti vamwe toda kuti tishandise but moti noninyema maproduct andikuda chichi izvo isu hatisatambodi tichiramba chinhu zvese izvozvo chakangotoziva kuti tishande naye apa painayo kuti angati indofambira pane product ndopandinoita saka vamwe vese avo vairambavo kufambira maproduct asi vanhu vaitotenga zvechokwadi notohandiswa mari dziri pasi ma60 ma80 saka possibility yekuti maybe kubva pamaita madhikeme ekutanga vaitoziva vanhu ava but vaida kubatai mune evidence ndosaka vakakupai nguva chikutrekai plus chakaita futi chandakanyanya kutozoona tinotirira papopo akaramba manje tambotoisa product mumota make ndipo pakati tiri chinji tiripise mota make tiripise mota yedu sevanhu vemahawks vanenge vachida kubata nemunhu maintelligent vanenge vachida kubata evidence because ndeye akaisa mota make maimurambira kuti hatiizivi ndeyako taitodurura neni ndandotoramba noti chewai zvakazoramba zvichiitika noti papapo takabata tozobakwa neswa mupfeni ndobva taendesiwa kumba uko kwaachuzi mataigara mutaure chinosvika kokoko ndobva vada kunotanga kunoti secha nesimba ramwari tatiwa nezvimwe zvimanangiriwo zvataiti nazvo zvimabhora nyana zveplatinum zvanga zvakatongovigwawo nezvimadiamond nyana pamubhedha pagumbo remubhedha mumba umwe maachuzi mumwe maivata noti muflets machona manga mune maturumu kumusoro saka achuzi anga neflet ane rumu yake ndandine rumu yangu saka pavakatanga kusecha maachuzi izvo zvimabhora zveplatinum nezvimadiamond zvimwe zvanga zviripa vana kutozviona vanhu avasi vakabva vasecha vakangoona dazipini rataigarisa chinhu ichichi nechimba chataichipa nemakabichi chichi vakati orati saka tisane mali yakachitogara muno manga muri mumba mayo chichi vakutoda kutongonyora nekutoratora makamera payaigara pacho
vachipedza kusecha bomo ndipo pavakatoita tese yakaita nyonga chimusuyo wazvadzadisi kanga hamwe nokuti chero vanhu vepajarada ipapopo vanga vasingambotizivi tiri vanhu vane bed record pati zvakaitika musi iyoyo kana zvinhu zvakuda kuitika zvakaitika musi iyoyo hazvinambovera zvazvakaitika pakaitika kune chimwe ngezingaita nekuti vakabva vada kutipedza kusechiwa mukama monobvatiti vakaenda nesu police station mutauni womukopani ndipo patakanozvika police station ukachora ndobva vatora pangolini iya vakaimisa mumadhokta asi isusu ndobva tatochaiwa tikaiswa mumaseli saka takabva tasvika ndobva taparadzanisiwa maseli ndakaiswa museli mawana juzi akaiswa museli 2 ndobva tikanzi kuti mushuyu changa chiri chatu ndobva tavata tichindoti mangwana achono changa chiri china tichindoti mangwana achona changa chiri chitatu nekuti gfriday yanga iri valentines day musi wa14 saka chitatu icho timakuseni china ndobva togona mafingerprint tipedza kutoguma fingerprint ndobva tatoendeswa kukoti same time tichinosvika kukoti manje ndobva taine 7 days check profile manje ndobva tanyemwa bail for bail application ndobva tanosvika ikoko achuzi tanga tatoramba kutaura everything noti achuzi anganemwa muzukuru wake anga ari lawyer saka ndiwo takamirira kusvika tinge auya muzukuru wacho randobva auya ndobva tamupa statement ndobva ngati haidedze kana nyaya yakamira so ndotadi tichakumirirai ndobva tikati haisi problem ndobva takasvika manje taenda kukoti ndobva tai 7 days check profile yebail application ndobva taremind yona kuti changa chiri chimusi wechina ndobva taremind futi next week yachona nechina azvo tichinosvika futi muvhiki yaitevera futi kukoti ndobva vakasvika manje vakatitora vakaenda nesu kumba kwachuzi wangu kwaigara kuvheta kuna naibhimu iye pamba pake pailimu asi kwana mai vake kusaiti uko kuna nasilomo kumononzi tava kumberi kwakuna naloisi ndobva tanosedziwa seti kumba kwayachuzi ndobva vaona takaonawo pasi kwangu kwandaigara kuna nasezviyo vanosvika futi vakanana zvepangu zvepamba kana munhu zveunoti waida kupinda vachiti vasecha vachiona kuti hatina zvimwe zvinofuti zvinopisa here zvatinazvo sezvo tichidzi tiri mapochas muchirikwa takatiyerera nyaya yenyu iri kunyazofaya fambai nebhedha nenyaya ndoicho vakayatsombona kuti hatina zvimwe zvinhu zvinopisa zvinangani nazvo ndobva vakati kana yakamira yakadai haisi problem ndopabva vakati varungwa vadobva vakati pa7 days check profile patakativira futi yanga iri second after 7 days yekuti tiindezve second court yedu yokuatenda tinosvika futi ipapozvo ndobva vati reminder vakati toma 2 weeks futi zvo tese vakabva vachinyema mabail eniwo passport yangu yanga isiri valid achuzi anga ane idm unomu ndobva atanga mborambikwa bail but vakazomupa manje pakupera kwafebruary tava kutoenda muna march ndobva vakazopa achuzi bail musi wa28 february vachibva vamupa bail achuzi ndobva abuda panzi achibuda panzi musi wa5 futi zvemachi taidzokera futi kukoti tichinosvika zvakare kukoti loyara haana kuuya muzukuru uya waachuzi ndobva atadza kuuya ndobva tanzi musi wa16 march tichiinda futi zvakare musi wa16 march apa korona yanga yava kutotanga loyara uyaya haana zvekuuya zvakapa excuse futi achuzi ndobva akati ashamwari panoda pakunetsa nokuti loyara uyo ava kuwanikwa ava nemabasa chichizi ndezvo korona yatanga saka achuzi ndandotaura naye ari panzi ndiye anga utombonditira plan yekuti ndikwanise kuwana chinhare ndichikwanisa kutaura naye iri panzi ndandiri mukati ndobva akati ashamwari nyaya iyi eshe yakamira rapo saka toita sei nayo kana ichiramba yakadandika achuzi apapa nosva ishamwari takabatwa nebhosini iwo apa mwana utongotaura chokwadi sezvachiri nokuti ndandotongofunga nokuti inini kudivi kwangu bhayaro yanga ari kudivi kwangu kudiviwo rezvipangolini kwanga kuri kwaachuzi nokuti achuzi ndiyanga ane vanhu avezvipangolini ndobva ndakati achuzi mwana umwe anofanira kutongotipira mhosva yake sezvairi iwo apa ndatongotaura chokwadi sezvazviri nokuti chunhu chitabatwa tinacho hazviti tirambe nyaya yeposition kwashayikwa chembere bere rodotamvi mavhudzi machena echembere kongo echembere yandepi chembere adliwa nebere saka pashama tabatwa nechunhu chiri mota yati yedu yatiri kufamba nayo zvokuti tirambe tichizvipedzera nguva chiramba nyaya shamari tongotozvitorera nguva nekutongozvinonotsa mahara kuti tibude achuzi ndobva akati ashamari saka kana zvakadaro iwe uchitora mhosva ndikati ndanga tori mhosva ndiri ndega nenakuti ndandisiri ndega ndikatora
tora mhosva kasara manje hazviiti kanzi inini chamataraona ndine makambani chamari saka ndotanga nezvemasecurity zvimwe zvaanganazvi mukopani momo zvinoshanda zvakaipawa chikambani chake chimwe chiri kumaini chemasecurity zvakati chamataraone chamari saka ndikatadaro basa rinopera ndobva ndaudzinga plus taraone vamwe vanhu vakashanda mandiri saka uchitora mhosva ndangatori mhosva ndiri hwadi nokuti iwe ndingatotora mhosva nenhauti chamari iwewo ndiwo muridzi wechirwa yeChePangolin vanozivana newe nevasi vanhu vangu saka nini paChePangolin handisina Chepangolin chotori chako vanatoranga manje tachuzi manje takamakeketoana manje takutodzerana nyaya kuti takutodzerana nyaya manje achuzi nepapakati achimari kana zvakadaro hazvina pressure chii saka iwewo manje todii manje paloya asi paloya toramba chingoshandisa awani inini apa amama dzangu dzanga dzatoziva manje noti ndiri kupi noti pamudesa pandandisina kana namba dzehama hama dzakabva dzazoziva kuti ndiri kupi ndobva wazvosvika hanzvadzi dzangu dzingadza dzekuna pitoro ndobva dzandiona ndirimo mukopani ndobva ndavapfuta mamiro akaita nyaya zvikanzi akana pakati mungototaura nyaya isizva zviri inini changa chisiri changu changa chiri chaachuzi chiri cheshamwari shamwari achuzi kana pakamira so umwe nomwe achimira nezvizvake achuzi akadai ticharamba chiti chinhu ichi chakachihaikisa vanhu vaiva vatakahaikisa ndobva vakangamwa mabhegi avo anga ari kuti ndo manga mune saga rechinhu ichi chichitobva tairamba marambiro wanyaya saka iye achiti tirambe nyaya yemarambiro wavo uya yamanje akatibata manje muhokusha nditwekuda kudiko nyaya iri kunyatsofaya kudai ende vanogona kunyatsonareta mai mwana vanonyatsogona kutsanangura hanzvadzi todiko nevanhu vemasvingwa haiwa regai netokiidzoka ndipo vanofunga nemimo pachirondedza ndakaita kubatira vanogona vidiwe ndandakabatira hana maoko ndichifunga kuti nyaya iri kuinda nekupi ndo kunonzi kugona manje good storytelling ndandakatobatira hana maoko ndichiti ko nyaya iri kuinda nekupi ndokugona kutsanangura nyaya uko ndo matauriro avo. I think naturally is a fast speaking somebody antori fast ini zvakafanana ina ndigona kutaura shoma ndototaura ndiri fast andigona kutaura pasi hello muri kundizwa takukunzwai madzoka saka achuzi manje pakatanga kunedza ndandaisira panhau apa paloya mapawa pamaloya patakatava nemaseparate maloyas ndapanza achuzi manje akabva auya nemumwe loya wake achuzi auya nemumwe loya wake munywana achibvati inini ndiwane mumwe loya futi saka loya wangu akachipedzerana newake hamene zvavakataurana wangu manje ndobva azviramba akati hai hazviiti muroda kugezera client yangu nyaya manje nendakuti mungati client yako yakatasenja akati akahaika asina zvaari kuziva mubva mamuti yanga ari involved mukati momo saka nendakuti nini pana achuzi manje ndandotoramba cheti nachuzi tizivane saka ndakangohaika manje pakauve maresults manje pakazouya maresults manje evanhu vanga vakatibata manje achibataura kuti unotonyanya kutoziva inini mukati than achuzi manje uyaya manje muhokusuya hei uri kundizwa tikunzwa akanga udiusunjira ine munyaya akati hai ndotonyanya kuziva mukomana uyu dani umwe wachona uyu zvikanzi uyu ndo unondonyanya kuziva plus product iri kunzi rakabva kuzimbabwe plus inini ndiri kuzimbabwe saka ndo zvakaunyanya kunditsikirira manjizvo okay right vanhu vari kuti rakabva kuzimbabwe plus inini ndiri kuzimbabwe akazvichapachiisa nyaya yacho nechidhonza yakadaro manje pakusvika saka mahoksa yakazopedzera ati product rakabva kuzimbabwe plus uyu mukomana ndo kuzimbabwe saka ndi anozivana nezvechimhuka ichi than umwe wake mamotofirei kubva kuzimbabwe motofirei kubva kuzimbabwe mamotofirei kubva kuzimbabwe ndandotofirei kubva
masisters vangu vakambotaura kuti totsvaka lawyer anozomirira inini ndiri ndega apa uyo anga akazviramba manje achuzi manje saka achuzi anga akazviramba akati haya lawyer rega tingoshandisa one zvaiziva kuti at the end manje achazondigezera nyaya nokuti paakadaro manje lawyer wake akabva azoti hai vanhu ava vasizvo vachidi vasingachatenderani kutaura chinhu chimwe chete vachitaura mastatement akasiyana ngatichiita inonzi separate of triad manje ndobva takaiachuzi kuenda kurimwe divi indava kuenda kurimwe divi nyange kuti hatichaatendi tose tatorumugwa pamhosva imwe chete umwe nomwe ava kutoatenda yega saka umwe nomwe akaatenda yega manje ndikamupedzisira ndaona nyaya yauramba ichidhonza saka pandakadaro manje ndipo pandakazotenda ndingati inini chandanga ndichiziva product iri handisi kuriziva but ndiri kuziva munhu uyu akatisungisa ndondachizivana naye uyuwo weproduct handisi kuziva kuti product rakarangaro akatyawana kupi chipangolin ichi nevanhu vake manje saka pakabva padaro manje ndakabva ndaramba ndipoizitwa marimaindi noti korona yanga yatanga ndikatraila kuti may takabva tikatanga april chinoti may ndichibva ndasvika ujune manje pana may ndipo pandakati ndirambosva musi wa27 ndikabva ndataurira kuto sezvairi zvese ndikasunza ruoko kombidai inini ndikuona murungu ndipedzera type ndiri kungumbirako kuti mambo wangu mugone kundipa zvinhu zvakati zvakaenderana neni maenderano nekuti inangu ndaifamba neproduct iri ndisina kana kuti ndine ruzivo nezvaro kana kuti ndine license kana kuti ndine mapepers kana kuti any particular rinonditendera tangu ndifambe neanimal legal ndinena kuti ndandisingaziviwo zvenguva zvivindi zvoti ndachida mari saka kuti akabva yadaro kakataura ti sezvo iwowisisa uchitendako musi kuti watenda kuti wakafamba chinhu ichi zveligare chiri ligare ende usina kana any particulars iri kuti unozivana nezvacho saka ndiri munhu angagara angu uchizvishandira mubato yangu emaoko panze ndaita zvemataili nemasilingi saka ndakabva koto chokwadi chese kaudza kuti ndakata nezvemataili nemasilingi zvokuvaka neplumbing zvekuchupa zvikanzi saka sezvongo chiziva mabasa ako aimavoko aya chakazoita kuti uwe imavoko ungagona kuudza dare chokwadi here kuti chakaita kuti chakagona kuti uwe involved mukati meuyu munhu anofamba nemapangolin nechii ende pangolin abva kuzimbabwe vasingamuri zvakanaka chakanyanya kutuma kuti iwe chokwadi chakaita kuti uve mukatikati menyaya ichiinovanataurira koto zvese ndikati ini chakanyanya kuti ndive mukati mumina wetu ndangoone plaka yekuda mari plus zvechimwe chunhu yanga iri january yanga tanga changobva mujanuary disisi yanga iri february saka mibato yedu yemaoko tanga tisina maclient manje basa kwanga kusina nokuti basa ramavoko karombotiza basa ramavoko rombovhara romboshayikwa saka nobva ndaudzawo kototi waringati mabasa kwanga kusina rotaitega chita mabasa emaoko ari mabishop sezvo tichinge tichizvishanda koto baba yakataura tisakaudza koto chokwadi but chakanyanya chakuita kuti uri munhu angasingazoshandi nezvinhu izvezvi munhu angobva from norway angotsvaka zvinhu izvozvo kwauri chii futi nenhau kuti wanga uri munhu angasingashandi nezvinhu izvi koto ipapo ndopa yakauramba yaunditsikirira manje kusvika pakuti hatisi kuona kuti tingakupa mutongo wepasi tava kuchikupako 10 years in prison ndobva vadi vasuspenda 4 vakandisiya nde6 alright saka muri kusevha 3 mubuda mune manje saka achuzuripi achuzizve pakuitiwa kweseparate trail achuzi akabva adobudisiwa munyaya inoti naachuzi naana mbozototevera kwandiri nanhasi achuzi akabhadhara mafoni ataiwa nawo zvakabva zvongo kwaho achuzi ndiri kumuudza sema nyaya yakamira sei achuzi aringondiudza kuti ndichiri kuatenda but handongoona kuti ava kutondivhara ndoona kuti hapachina plan saka pamasevha chii apa apa pasofa ndasevha chii ndadarika hafu saka masarigwa ne1.5 ndatosara nehafu imwe futi masara nehafu chii chafu ndochi 1.5 years saka mobuda gore rino yapaseri machofu rinouya iro rinouya pasi rinouya zvamatobuda wani saka mamune mhuri here panze
yakairipo but paja situation dzacho dakuhloza ngodakwadakwa nemacommunication kuzvinozvarunesa ndakangoguma zvinzi ndaenda kunyusha cheche wana kuzombovira abatika mamune vana mise tanga tisina vanasi woma ingogara yenyu nawo imi mune makore mangani mune makore mangani ne 31 zvauri mwana naiwe ya homi kumasvingo unobvepi kumidlands kupi kwacho una gweru kumusha kwenyu kuri kupi kumusha makamboenda nerudi yekunana gweru kuno muchibva nemasvingo muchibva masvingo muchienda nekuzaire gweru pamunosvika padakiri panonzi pamandamako pamapona mubva kuchivi kwamandamako kwachiviko kwachiviko yakudarika mudarika kwachivi kwana mapanzure murisaidha namapanzure munda mirefu ero muminda mirefu wo makapinda minda mirefu muriwo kumba chai muriwo kumba chai kugweru kugweru mugweru chaimu chai mugweru chai kumarokesheni mukoba ndokwatoberekwa mukoba 6 alright so kwese kuya kwa nakuna botere pa kuya kwa tava kukwidza botere pa rishuguri yari apa panonzi unge tonofuti opa maitombo pale taipo papa futi pa botere kwapa pamunokwidza botere kwapa panonzi baiko pa zvimaclaim pamakorokoza ndopaziva panonzi baiko notokanga mwasarapo panoti muzvishani chachasha pamusasa pamusasa pane zimba rimwe ranga rakakura zingaiti rakahwera vachikoro rere yanga ishopu kaya yanga iri shopu pane uri kuti unokuda ivo saka kwai ndomudavo ushu ndoda kuitawo munhu wenyu saka handisi kuti muri kuti kudii pane watozvinyengera hake wati unokuda ivo kwai muriwo homi wangu saka togona kuwirirana uripo mumakomenzi papasi handisi yangu kuti uri kupi yachazouya kubox aiwa pakanaka ndokuti aiwa unopota achiuya sezati anopota achikutumirawo mapikicha murege kuita zvokungoita mabonyora aya mumboshandisa mapikicha mumboona mapikicha izvozvo iyo self control munhu wakuzvikontrola wega self control inogona kuti munhu akwanise zvikontrola saka mune hama dziri kuya kuzokona here mune hama dzinoya kuzokona here izvozvo zvama dzakaenda kumusha okay saka pangolini inonzi chii nechishona nechishona hamuzivi nechishona nautokangana alright ko inoshandiswei vamwe vacho vanoshandisa kuita namadhiragi plus yanzi ine mushonga umwe uri expensive here vanogadzira nona china kuno saka dq zvarotaura palive here waumana alright ndokubata kuseri saka muri kundudza kuti imimi pangolini yahoenda futi kuchina vamwe vacho vanamandoko vanoenda nadzo asi havaendi nadzo dzichirarama vanodziuraya apa ndatoga dei makaziva musina mbovhera mapombera mweya mwando wanga wabuda muvhiri uchu dei musina mbovhera makapombera mwando uyu dei makatobudirira pamwe naimi mwando manje nawe kuti taitira to get away zvekana toda kutiza kana pane zvinge zvaipa manje mwando zvinge zvaida kugara zviitika systems inawe kuti chimwe nechimwe chine nguva yacho ndizvozvo hanzi it's haka inshona alright but ina ndizivi pangolini haka pangolini yacho kambeta sekina ndizivi ni guys ndochiri pachimari chachi $2 izvo
chekumusha chekumusha ha ndicha pangolini nekamba ndiyo hai ini zvitoyazo ndinetsa ine kwete kamba ndichakutumira mapicha acho nawo zvakuforward right nditona mamwe mapicha munditumire ndo chinonzi haka pachishona plus ndochiri pamari yemwe $2 asi ndinoona mari dziya dzatandinadzo iyayo nedhora rimwe resimbi rakaita soberia saka ava vakasara nepangolini 5 vakatobudirira ka vakabudirira havana kusunguka saka kwavari vari kutofunga kuti makatiza nemari yavo kana vakatozviziva havasi kudomboda vakatozviziva nezvakazoitika pakupedzisira then zvimwe zvavanga vasarawo nazvo ndobva vadi vazotosara vachitozvitenderedza dzangoti vavokundana mesina vakazovangozvitengesa nama$40,000 asi zvakatotengewa zvikatofaya nevo vakatombotitumira chimwe chimari madhesi acho nawo womasungwa vachivhara kuti musataure kuti takazviwanepi apa manje yangati nguva yekuti tichakonfesani manje kuti tirambe tienderedza nemapurisa tichitaura kuti vamwe vanhu vakatipa ndeava vachichiita kaona kuti nyaya chona totoramba chitokura wese oright saka vakutumirai zvimari zvokuti murarame muri mumujere mumo vakatumira kutara padaya ndichiri kutraile kana 2020 papo papanasa ndatorwa ya pakaipa saka izvozvi raitinawo hanzvadzi mimi pangolini makanga maiona madhiri maiita munenge muri munaita zvemadhiri kubva kare nakare anditi so madii apa pamuchabuda muchadzokera kumadhiri madhiri ndagara aya zvinombotisa ngoti ndaingopindawo panapa but ndagara ndiri munhu wechechi nyana ndiri madzibaba saka zvinhu zvemadhiri ana madzibaba ndo vari wesizve panyaya dzemadhiri vana madzibaba ndo vasingahli chinonzi dhirizve dhiri ranoziva kuti rinosukisa vanonipinda vana dzibaba havatombovhunduki izvozvo izvo kwaita dhiri rekuti kwaikudii chinzwai pajivanzwa dzine madhira ndakagara ndichiita tekutengesa vana platinum nanagold nemadiamond chichise zvokwedu kune gold kwedu ranashurokuko ndozvo ndandakati ndakangokura ndichiziva kubva pandakatanga kupinda muno musouth africa unana 2007 saka zvokutengesa amuka chichiyanda ndisina ruzivo zvakanyanya nazvo but achuzi ndokwanga kuri kubasa kwake oright saka muchabuda muchadzokera here kumadhira iro gold racho muzotikara musina matsamba muno muri osungisa hairo ndozvisati rosungisa but ane chinhu chidoko manje chinovigika sa muchada kubuda motengesa futi gold zvinezvo ndichibuda vanhu ndandagara ngo ndine zvimwe zvinhu zvandaita nezvapandaigara panze saka ndo zvinhu ndikufunga kunokontinya nezva zvinoti ndi munhu kutaita zvino ndofarira zvekuita zvemabhizinesi kutengesa nyangwa panze neichita zvekutengesa nehuku dzemazai dzine dzenyama saka ndo mabhizinesi anondofunga kuti kana chinge ndabuda ndodi ndinongotsvaka basa re50 time kuti ndikwanise kuwana start manje capital yekustarta then after that ndotokondinya nebasa rangu ranakagara nchiita nezvavo ndichishandira mabhizijob angu zvinhu zvisingapisi mukati nopisa mukati handichadi kuwaiti 50 zvakanyanya mukati mazviri shuwa chokwadi noti mukangoda kuti afuti zvemadhiri mapiwa warning apa this time munofira mujeri plus manje kwanzi nevakuru pacho ndavona kamwe manje saka zvekuti ndizoda kuti ndirambe ndichiti ndidzokere futi panhauko yepadhira nenguva yandatogara munomu ndondoona kuti nemazuva manje anenge achitofamba manje mazuva atofamba wakapinda une 20 something zvino ane 31 uchabuda wane 32 unozviona manje saka zvacho manje zvinoramba chidzosera upenyu kumashure manje saka hazvisi kuti zoti munhu uzoramba uchida kudamba zvemadhiri chichi zvinhu zvokutoti zvoda kudosiyiwa nezvazvo ini sezvo tiri munomo tinde zvinhu zvakawanda zvotenge chitodzidziswawo plus tikuona kuti kuva kwedu munomo hakusi kuti ndo end of life hakusi kupera kweupenyu saka tinoziva kuti tine umwe mukana kuti tinokwanisa kuti tikabuda panze tigone kuronga zvimwe zvinhu zvinoita kuti upenyu hwedu hupere ndizvozvo chaizvo saka chamungadawo kudza imimi vafana venyuwo madzikoma enyuwo vamwe vari kuitawo madhiridhiri akadai mungavaudza kuti kudii sezvo imimi mazvionera from experience kuti tinodzirekedza nevakuru kwete chiri mumaoko asi chiri mumwoyo memunhu augone kudii augone kuchirekedza but iko hako kutaura chokwadi
pameri paMwari chinhu chokuti chokudya cheziya kana chiri chokuzvishandira ndonoona chiri chinhu chakanaka zvingaite pane nhau yekuti nhau yemadhiri yakanaka nhau iyi yemadhiri yakaoma but at the end manje zvinhu zvinodzosera kumashure manje kwemunhu manje nenhau tikatoda zvimakore zvatatogara munomu zvimakore 2 years idzodzi dzinotoona sekuti ndatosarira zvingaite ende matosara zveshuwa matosara zvechokwadi wedo kuti mutonasa kuti matosara because pa2 years vamwe mungade makatobata kana loto chairo makatita zvinhu zvenyu ndotoda kuti ndatosarira zvingaite pamakore papa saka ndipo ndotoona unoona kuti panapa pachiona menge muri vanhu nemakangochengetewa futi apa isu vedu tinauti totomboita enda kuchikoro kuti tizame kutombopusha nguva dzachona nokuti ukangoda kungosvira futi wakarara nokungomuka chingodya ukangogara chikafu chachona chagara chinge chichiri chishoma plus zvokuti ude zvokungoramba ungogara panhu pamwe usina chimwe chikuti unenge uchiita kuti ukwanise kupusha nacho time anotoona futi kuti unenge uchitoramba uchitodzokera kumashure wese notopedzisira watoremara wese futi saka muri kuita chimachikoro chimuri kuitei kuchikoro kuchikoro tokuita hatichitoita business maeconomic nezvemasainzi ndachingona kupusha nguva nezvemabible study denge tikonoita zvese ikoko saka tirimbozama edu kumbopusha nazvo time wochimboenda saka makangoindira inyu kunoita methodzi kuti mupushe henyu time mudziziva mesi here mesi ndinodziziva zvese tirimboita tamesa ndindozotonya kutotikamwa pabhizinesi kuti atosazopa vanhu chenji yakawandisa ndizvozvo chero idzo sainzi mukudziita nai tizvozvo neizvozvo kuti gode unoziva sei ndinoda zvekufita fida zvemaagriculture zvese izvozvi tinenge chitosangana nazvo zvese vamwe vanenge vachitodetswa nana building chichanoda zvokuvaka chichi vanenge vachitodzidziswa futi vavo saka ndozondotoona kana munhu achingazobuda zvake kuti unozvitsvakira basa ukakwanisa kuenderera mberi nelife uchiita zvinhu zvako zvishoma ndinoona zvenge zviri nane than pakuda kuti udzokere futi mumadhiri nekuti zvinhu izvi zvemari dzekufast dzinopedzisira dzinonetsa magumo adzo futi aiwa tinotenda hanzvadzi right saka kune vanoda kukubatsira ivo vanokubata ivo panhamba dzipi nokuti andofunga umwe wedu uyu wekutanga apinda machenawo nemiwo apa pashuwa chero nendena ndine mari ndotokukandirawo nokuti maizama kungwafa chokwadi maizama henyu kungoti pangolini chinhu chinopisa but maingwafa muchihasilasila semunhu wemurume saka namba dzenyu dzinoti chii 074 nyorai pasi guys 074 072 58 70 right 074 072 58 70 zvasiyana nekuraya manyora here pasi guys mucomment section mubve dzibve dzapinwa 072 074 ndizvozvo yes ndizvozvo so guys hatirase vamwe vedu zvakare hatirase mujero guys makaoma izvozvo vanenge vachitoita vachingotevedza vachingodaro nguva dzei dzichitofamba vachibudawo handitika time yavo ichifamba vachibudawo handiti saka guys mukavaisirawo izvo zvima20 izvozvo zvima30 zvikati one day vanotenga iyo porridge yaka inodiwa ina kunonzi porridge instant porridge vanotenga instant porridge votengawo mapatapata handiti voona kuti vararamawo kujere kwavari kokoko kana kutsvakavo chifonivo chinoita whatsapp havana chifoni apa chinoita whatsapp handimaona so ndozvavari kungodawo kuti tivabatsire vamwe vedu handiti detaizoona munhu anouya gorera ndichafambira kusaidhire kwamuri ndichauya kujere kwe ndichakufudzai kuti ndipe madetails ndiye kuzokuonai gorera pandichapfuura nekusaidhire kwamuri uko handi muri kulimpopo ndichapfuura nekunde handonyatsa kukuonai right saka guys namba madziona idzo handitika tisati tabva pane angavaisirawo here airtime tichiri pano panhamba idzo dzidzo angavaisirawo airtime tichiri pano because vanotoinida airtime iyoyi zvekutodaro pane angavaisirawo here airtime ndichiri pano then mozotora nhamba vamwe vanogona kuzovaisirawo mari dzeporridge please nemari dzesomething please make sure kuti mavapawo something handitika
andimona vaisa vakurarama nepangolini havana kuziva kuti chinhu chinopisa pangolini yakafanana nenyanga dzenzou unotoenda kana kuti kopa unotsvedza shuwa unotsvedza vanhu nhamba vanyora pandataura ipapa vanyora pandataura nhamba ipapa vabva vadzinyora ipapapa indizvozvo vanhu tinotenda titambokurukura naizvozvo murambe makadaro aiwa nesu tinotenda zvadzikuya kwamaita tinotenda kuuya kwamaita guys pane here guys aisawo airtime right now usati abva panapa pane avakanirawo here airtime any amount mufoni mavo aino kuti vamwe hanzvadzi vaisirwa I think 100 rand mufoni mavo pane here munhu avakandirawo airtime right nanogona kwakandirawo airtime mufoni mavo panhamba idzi dzapesisigwa idzo hanzi can't see the number blessing dziripo right guys ipai blessing chips murape nhamba ndipirewo blessing murape nhamba atina account number tivaisira mangwana wakachena alright but blessing arida kuisa nhamba vapewo nhamba guys dzokorodzai kunyora nhamba blessing atore nhamba dzokorodzai kutora nhamba blessing atore nhamba dzokorodzai kunyora nhamba dzokorodzai kunyora nhamba vanadzo mucomment section wakanyora but dedzera henyu 074 074 074 072 5870 rosina ndiyo nhamba yandiri kudedzerayo iyi 074 072 58 iyo blessing pamusoro pe comment pamusoro pakwe 074 wapiwa idzo ehe idzo namba idzo idzo namba idzo gaitimirire kuti iswe tibve tazoenda hedu vamwe vachakubataiwo mangwana nhamba dzavepo mucomment section umu maita henyu nekuya muchitaura nyaya dzenyu nekuti vamwe vaone vateererewo vadzidzewo panyaya dzamunenge muchitaura idzi handipewo nhamba iyo nhamba yaiswapo iyi ndatongomirira feedback rufaro right my whatsapp ndo yavari yaruchasandi ichi I'll check yes South African number it's South African number Marilyn. Thank you, Cynthia. As I'm sending 50 rand. Thank you. Network. All right, over ripo. All right. Pane 15 ya iskwa. Pane $15 ya iskwa. Ya yenyu anjadzi. Right. Yapinda here mapinza here guys muri kupinza mari yacho yapinda here okay umwe anenge aisa 50 rand like now foni yenyu manje haioneki yamuzongoona makufona pangolin likaindoni nditumira muka yepangolin picture ndo pangolin yacho aiwa ndizizvo shuwa inenge mari ine zvima uyu zvakavhurika kudai saka maifidhe imi imi makanga machiwa chinhu chacho changa chawanikwa kupi anzi what is network iseusi handiti iseusi mamachiwanepi chinhu ichi imi hanzvadzi but vanhu ivava vanozviwanepi zvinhu izvi zvinobvepi thank
you blessing chinotovhimiwa chinovhimiwa but chimuka chekuti ukatosangana nacho achitotiza chimuka chekutoti chinokoparata asingaiti saka zvowanikwa zvimuka izvi zvinowanikwa moni chakaondigovesa zvakanana wototi kwaiye chakabatwa nestress chichi right aiwa ma-airtime enyu apinda hanzvadzi mari yenyu yapinda kwamuruko ma-airtime apinda zvinhu zvenyu zvapinda kwamuruko I think you can checka if tasai muchicheka kune vaisa ma-airtime ikoko direct kwamuri alright selc kudya chinhu chakadai handidyi chinhu chakadaini alright hanzvadzi thank you very much morara zvakanaka nditotaura mangwana ndiokubatai mangwana alright sharp yo ndochinhu chakapisa munhu 10 years ichochi inga zvakaoma right thank you rufaro page thank you very much $15 thank you right guys regai pane imwe nyaya ndahwa futi panapa ndandatokanga makudzai ani disturba munomuziva nditi aleta mukadzi ari mujere mamuziva nditi aleta ari mujere uyu aleta uyawo futi gaititirai kumubata muzo nyaya yake mamuziva aleta ari mujere nyaya aleta maiziva here guys aleta mamuziva guys nyaya aleta mukadzi wokusungwa yaya uda kumufonera munzwe nyaya yake aleta habudi muya vakumana izopinopinda hadzimafoni right hanzi neloya riya rakanga richimubatsira kuzimbabwe hanzi aleta munhu aifungwa kuita hanzi munhu aifungwa kuita kuti amuburitse mai vemwana yoyo vaiti mai vemwana vakanotogwa human trafficking vakanotogwa nemacid vakazviramba kuti handina kupa aleta mwana aleta akaba mwana kwandiri handiti ende zvokuti hanzizvo aleta hanzizvo zvaitaura kuti hanzi ndakatora mwana chinoisa kwana kuchikoro ndanichisa mwana kuchikoro hanzi mapurisa akainvestigata kunga kuti mwana anga asingatoendi kuchikoro mwana anga ashandiswa kupema saka zvinhu zvakataura mukoti zvakanzi zviri hazvisi credible because ainyepera koti handimaziona saka nyaya yake lo yanga shoti inotonetsa handimaona saka kubuda chaicho kushandisa kuti abude bail hangapiwi apa agara mai mwana chingori murimandi dzakutokwana 3 years ka thank you Lucy thank you very much dzakutokwana 3 years ka ari mukati imomo achingonzi ningikiri saka hanzi ndiye munhu mai ave mwana ndinofanwa kumubuditsa vataitsvaga paya saka vakazowanikwa hanzi vakatozviramba zvisezvi vakati akatoba mwana ndetitsvaga mwana ndisingamuwani ndikazonza kuti mwana ana aleta ndikamudzisa mwana akaramba mwana aleta ainyepa anga ataura kuti ndoti ndakatora mwana chindinise kuchikoro because vakwanisa kununisa kuchikoro mwana akanga kuti hana kuchikoro kwaaitoenda hakuna saka nyaya yake yakatooma saka lo yanga achito nyaya iyi inonetsai apa vandioni pane way out inonetsa saka aleta urimo guys ndandati thank you Lucy thank you very much thank you nekurangarira nzvadza saka handiziviwo kuti zvichafamba zina chinditei kumubata izvo zvitinzoti nyaya iyi zviri ku ameno pressures that it means akanyepawo hatizivi it means saka ndatomufonera ndimubvunzewo kuti kwewo waka ameno wakazvifambisa sei uraiti ruvambo rwezvichatarisa rega ndigotarisa ishi rega ndigotarisa ndibve
even ndavaisira as paper as e-wallet ivo mukomandikikiri vacho mari yacho yawaisayo miritoni ndichologini toni saka ndonyaya iripo guys. Namba dzavo dzinoti kudi 07 andivaisire screenshot roitira e-wallet. Let's open iona pa hanzvadzi iyo mariyo haisi yenyu ndeya achoose ndeya umwe wepangolini uyu anotora pae-wallet ndaisa zvese nemapin code acho ipapapo handiti haisi yenyu right. Saka ndo nyaya iripo guys, haachakwanisi kuti abude amen tozongonzwawo kuti zvinofamba sei but pakaipa ndo nyaya aletaweshi guys, ndo nyaya aletawo iripo. Saka handizivi kuti pano pachafambiswa sei, I don't know. Kwakungomirira kuti tionewo kuti zvakamira sei, handizivi right. Saka ndo nyaya dzatinadzo nhasi idzi vasikana. Regai ndichivhurira malaini panyaya yamai vekudla hembe. Vaya vanga vachida kutaura mazano avo panyaya at least apedza ishi. Handitika tinzwe vanga vachida kutaura mazano avo panyaya yekudla hembe. Tinzwe kuti right. SIS MELLY parauda namba ndodziwane pandina namba dzaana ngomweni bedwe imbomira kundozibvunza nyaya dzaana idzi ingandotaura everyday vasikana, ndotaura everyday vedwe nyaya dzaana. Endai munobvunza sisi vake namba dzake, endai munobvunza sisi vake namba dzake, endai munobvunza sisi vake nyaya dzaana idzi vedwe. Hatifonei guys, tinzwe vane vakachida kutaura panyaya yaamai vaya vane mwana kudya matawo mati hamukwanisi kunyora zvimwe moda kutaura handiti vati moda kutaura. Takandavhura malaini, taurai tinzwe, chitaurai tinzwe, chitaurai tinzwe. Namba dzasisi vacho mukauya kuwhatsapp ndinokupai, mukauya kuwhatsapp namba dzasisi vacho ndinokupai, mukauya kuwhatsapp kwenamba dzasisi vacho ndinokupai. But namba dzaanga achibhipa nadzo inamba dzake dzakudhara idzodzo dzamunoziva kana muri mashamwari ake, ndo namba dzacho idzodzo idzo. But mukauya kuseri ndinokupai namba dzasisi vake, motaura nasisi vake. Handikwanisi kupinda namba dzasisi vaanapa, mukauya kuseri ndinokupai right. Varipo here vamwe vada kutaura guys nenyaya yemwana wekudya matowels nekudya matishirts.
varipo here vamwe kana vasina guys alright morora zvakanaka guys handitika tobatsana mangwana Kingston naye hapo ndiudzewo zvandabva kubva ndataura kubva live ichitanga vedu wekuti kubva ndaenezva chikutaura kuti vedu eka idzi nyaya dzaana idzi mbondisiyai ndakataura kubva live ichitanga kuti nyaya dzaana idzi ndakaita pandaiitawo ndikaguma vedu we musaramba muchindibvunza nyaya idzi there is a lot more things that came out zvekuti handizodi kuwangwasira rangu riri pazviri ndakazvitaura several times muramba muchingondibvunza nyaya kuti azodii azowanikwa kupi azodii imi muchingozivai kuti mupenyu tangokudzai kuti munhu mupenyu handiti tatiri consent kuti munhu akafa akafira kupi hama dzida closure handiti ndosaka sisi vake vakadzokera because we found out kuti no ariko hana kufa ndikataura several times pabuda zvinhu zvandisina kukwanisa kutaura pano palife ndikati guys ini nyaya iyi kai imi musachandibvunza nezvenyaya iyi imi chingoziva kuti munhu mupenyu zvokuchandibvunza kuti azodii azowanikwa papi ini handidi nokuti muzita rangu rinogara rine munyama guys rinongokwana pamwe pasingafangi kukwana handi mazviona saka ndakati ini nyaya iyi musachandibvunza nezvenyaya yaana ishi handitika mutsvakeiwo mumuwane asi imimi kana muchida munogona kutsvakawo sematsvakiro takaita muchangonzwa kuti ariko handimaona munongonzwa kuti ariko hana kufa chikuru chekuti tikudzei kuti ariko chete ndo chinhu chikuru chiri important because ive wari chiti munhu akafa zvino kana akafa ndizvogofamba seiko but no munhu wese adzikama pasi toti vanhu toziva kuti ariko haasati ada kuwanikwa hake akuda kuwanikwa nehama dzake achabuda ake oenda kuhama dzake saka kana mamongondibvunza nyaya iyi guys handisi hama yake bvunzai sisi vake mukaya kuseri mukandikumbira tokumbira namba dzasisi vaana handitika ndinogona ngokupai ndovaudza kuti kuna rukumbira namba dzeindavapa ndokupai mobvunza ikoko ini pangu ndakapedzawo guys ndakaitawo rudo rwangu handimuzivi ana ini ndongomuzivire pafacebook pano handiti ndongomuzivira pafacebook wose mwana ndaigara chitaura nestereki handimaona ndongomuzivirawo pano asi kune zvinhu zviri so much disturbing zvatakazowana ini nasisi vake tiri tu zvokuti ndakati pakuti inini I don't want to get involved ndakavaudza sisi vake ngati mukuona muri kunzwa izvi I don't want to get involved because zvinobuda mangwana kana zvinobuda nepasipo handidi hangu inga ndakataura wani aiwa dai stabile pane munhu ambopopota ipapa handisi kupopota but ndingokuudzai because mukona mamuchingondibvunza nyaya ndakataura every day munongovhunza chingota zvandisi kupopota ini ndikupindurai handisi tombopopota kana hapana chekupopotera ndingokupindurai kuti ndawane kutaura kuti musandibvunze nezvenyaya iyi vedu wei nai ndataura kuti chingozi chiri important zivei kuti shiri ariko handitaitsvaga chiti munhu akafa kuti hama dzake dzizive sisi vake vakauya vanzwawo kuti akafa tikaona kuti ariko haana handiti closure yacho yamuri kuda hamukwanisa kupiwa neni rufaro ndiunderstandei kana zvakudzoka zvinobhekfira sitere kuti Sisi Melly ndiri one imi munenge muri safe muri kwamunenge muri handiti munenge muri safe kwamunenge muri sirangu rinowanza kungokwana parisingakwana rinobuda neparinenge sina mbovhera rakatsika rinowangwa richida kutobuda ipapo ndinoinvolva munyaya dzisinei neni ndozvandiri kudza bona kuti you can go and ask kune hama dzacho if you feel kuti you are entitled to know more about nyaya you invested in it so much you want to know about it you can go and ask the family ini ndakokudza kuti ariko chete achazobudikira anoda kuwanikwa so if you feel kuti you have invested so much of your time and your money and your energy into looking for her you can go to the ningikiri to the relatives monotsvaga ikoko antika monotsvaga ikoko so ina handisi kuda ndakatonzwa kuti nana Jenny vanga vakuti teki neni vakuita sei I don't talk to Jenny ini handitori navo handitozivi kuti anokwana panyaya dzaMelly pakuti kudipo sina ndikwanikwa panyaya dzake zvakatondinetsawo handi munoona handitokwanikwani panyaya dzake handitotauri nezvo handitori nei handitombocheki kuti anoita nezvei kupedyi kwake but ndakanzotanga kutiwo dzikawo neni and zvino zvinhu zvakandishamisa chaizvo handimaona zvino zvinhu zvakandishamisa chose so handidangu kupindura handidangu kutaura because mukadzi mukuru wokuti ndichifunga kungorespecta ndiri kwaari achiactawo semukadzi mukuru ini ndichiactawo semukadzi mukuru ndiri kwandiriwo handiti chete zvino tikange takuita kunge vana veECD hazvibudi chero usingauyi kulive every day but ndofunga nyaya yenda handida kuitaura palive 1 kana 2 kana 3 ndakasitaura panyaya hope guys kana muri so interested in knowing that imimi munouya ndokupai nhamba dzefamily yacho motaura navo handiti munoenda kupai nhamba motaura navo
kana muri so much interested in this story zvokudaro handiti kana makashandisa maresources enyu kutsvagawo munhu ndokupai nhamba ndonokupedzisira ini I don't want my name to be dragged muzvisina basa pandinenge ndakupiswa ndichirostwa ndichishungurudzwa ndinenge ndiri one animaona ndinenge ndiri one munenge mati ziuko zita rangu rinobuda pasi ndionai panyaya naLorraine naMoboys chaiko zita rangu ranga ratove pakati but pakapanana vanhu mari tunda handisipo and hapana chandaiziva and nobody knew about all this hatanga taitomboziva kuti dzakapanana wasei kana kuti kudii and hapana munhu atakatuma but yakazoti yobuda yanga yakunzi SIS MELLY ndio vakatotuma lolo kunokumbira mari iyoyo hani munoona ndozvanga zvakutaugwa kuti ndivo igemu ravo anti machona saka pane zvimwe zvinhu guys kana ndichitiwo understand me kuti pane zvimwe zvinhu zvinenge zvidisturbing zvinenge zvabuda zvekufamily kwavo zvisinei neni kana zvozobuda mangwana zvikazobuda nemwe nzira kunonzi SIS MELLY ndio takaudzwa varipo saka ndio vakazviburitsa ndizvandakataura zvako Lily I told them kuti mupenyu nyaya ingatisenai nayo guys mupenyu munhu ariko mupenyu handiti ndofunga ndakaitawo pandakagonawo guys ndakadira petrol yangu ndikatenderera ndikafamba nesocho ndikapinda nepapi handitika ndoga nasisivo chitiri tu ndakaitawo pandaikusvatazowana chaiko zvavaitsvaga sefamily vawana close ndikati mazvinzwaka but izvi zvimwe zvakubuda izvi I am two way handisi wefamily ndiri kure izvi kana imimi muri hama asi chandoziva chekuti mwana uyu atogara ndofunga kuti afamba kwese manzwa kuchibuda masvika kunzi mwana uyu aitaura kuchinzi anga aitotaurawo kune vamwe vanhu vasina kana vasingatombondizivi kana kuti kudii hamene kumarodhi kwavoko kuti ndatobva kunovatuka SIS MELLY vaiva neghosti rangu ndavabvumburudza ghosti ripi handizivi achinditukirei handizivi handimaona saka chiimajinai zvimwe zvinhu zviri dhipu zvemufamily mao kana zvikazobuda kunonzi ndini andimaona saka ndinzwisiseiwo kuti handisi kuda kukwana panyaya dzisina ineni inga mazano I'm just minding my own hokoso I'm just minding my own peace I'm just minding my own space saka hamuoni kuti zvezviri right ndikaonawo nyaya yauyawo ichida kubatwawo ndikaibatwawo ndikaona kuti kwaya kuenda kumakata I don't want my name zvawakwauri shanda shona it's up to you to think kuti ndakauya ndiri defensive kana ndakauya ndiri dii but to me I was just side kwangu inini I was just neutral chinoitika nchekuti I cannot fadza munhu wese I can't make everybody happy because ndikada kuzama kudai kune rimwe side ndichati madai ndikada kuzama kudai kune rimwe side ndichati madai as you think kuti I was defensive do you know kuti the same Lorraine thought zvauri kufunga iwewe shanda right now kuti SIS MELLY vanga vari defensive outside kwa Lorraine kwa Moboys and she blocked me do you know that tuchara pa live kana asima kuwa kai we don't talk kubva panyaya iyoyo zvakutaura iwewe shanda shona that's exactly how she felt kuti ndanga ndiri kusaidi kwa Moboys ndamupisa ndamukanda pasi pebhasi handiti and from then no communication nothing dololo that was the end that's why I don't even talk about her as well so andingakwanisa ndifadze munhu wese I can't handikwanisi saka mawachataura kuti mauya muri defensive humwe voti mauya makadai so humwe voti mauya makadai handingagoni kuti ini as long as ndaitira zvandaitira Mwari wangu ndatoita pangu portion yangu ndagona kuti ndifadze munhu wese handingazvigoni guys kune vachaappreciatawo ndoti bless you kune vasinga appreciatiwo ndichingoti bless you zvakadaro nokuti kuti ndi appreciate ndigonerweka chinodiwa nemunhu wese imari guys handingachigoni handingachizivi ndo mari ingatodiwa nemunhu wese kwete munhu because Moboys achiuyawo I tried by ini kwandifila tofunga ndiri fair but Lorraine felt kuti ndaenda kuside kwa Moboys uyo wanonzi shandawo kudai ghost kuda munhu amenewo ari kutioma kwaya muri defensive mutusha zviri kufamba sei animaona saka hameno ikoko kuti zvakazomirawo sei I don't know andina kuzombovaona ini bona vakangotaura mucomment zvinonetsa vanhu vanongotaura mucomment section vataura mucomment section bona zvinobva zvangopererawo imomo handina kuzombovaona ini inini guys nditori mutogwa kuna ana isi hama yangu ndakatoitawo zvandaigona kufamba nasisocho kuenda kumamochari kuenda kupi hazviitwe nevangani guys hazviitwe nevangani but ndakangozviitawo
svikango kuti zvipere ndobva tazongofainda kuti aiwa ari kwake. Aiwa Kethi manje shona atoti ndakauya ndiri defensive ndiri kusaidi kwalolo andiona shona atoti ndakauya ndiri kudefensive ndiri kusaidi kwalolo ndosaka vanhu handiti unoona kuti nyaya chaibhalansa iwo uri kutiwo saka zvinhu zvakabhalansa nyaya dzacho hadzifi dzakabhalansa handimaona hadzifi dzakabhalansa munhu nemunhu ndiyo ndo zvinongorega munhu ofunga zvaanoda kufunga. I cannot please everybody. Unotora munhu zvakanaka wotouya wodai unongonzi saka amene ikoko guys ndakwinda. Let me leave you and love you. Thank you Shanda, thank you kune vano appreciate wacho my thank you but mungangondiziwisa kuti ndiri munhu wenyama guys. Dzimwe nguva pandinouya mimi makatarisa kuti SIS MELLY ngavahendere nyaya iyi vakadai indobva ndaihendela ndakaitawo left maybe handiti maona. Hanzi nataura recho I don't want to be involved. Handimukuona but rasho zvonetsa izva zvonetsa panonetsa. Guys, ini guys ndo kana chikuzati sitara nguri rokwana pamwe pacho ndisingatombozivi chinhu nditori murima guys utoona pari kubuda sitira kuti Melly uti kwini apa ndirokwana papi kwini apa ndirokwana papi ndapinde ipi panyaya nditoiwawo pano ndine guys ini nditori neropa iroro reuku rongochekwa ropa rangu rinongochekwa black day waitoziva nyaya dzatinoita kuseri dzichiperera ikokoka you wouldn't be saying that. Pano pane nyaya dzinobatwa bvunza andiselina bvunza maadmin pane nyaya dzakakomba dzevanhu vanenge vari pano dzinouya kuseri tichidzipedzera kuseri ikuona yauya pano munhu anenge ada kuunza pano tarai racho drama racho dzakawandisa ndosaka chiona kuti mazano I just do my own thing, I just mind my own hokoso, I stay in my lane. Chero zvemabhururu izvi guys ndakatoona kuti even ina ndinangu ndagara ndisina bhururu mabhururu ekuti kutaura stereki kuwhatsapp ndakaona kuti regai ndisiyane nazvo nokuti zvinonetsa guys. Ndakazomborwadziwa mufunge mavhiki mashomadaka pasirapo izvo zvakaanza kutondibata chako guys handikunyeperi ndakariva kuti ndizvitaure so mona life is guys musadaro so vasikana kana mumwe achikudawo nemwoyo weseka zvinani kutomutaridza kuti mufarire pane kuti urege munhu uchiti munhu anokufarira shoti handine munhu anondifara neni munhu ndomufarira handiwana iwe uchiziva kuti unondiruma kabisira nekuseri vakadzi vakura ndambofunga mufunge ende zvimwe zvacho hazvirambikika because inobva rauya riri voice note uri kundipisa muvoice note apa ndiri kuti uri munhu wangu handiti zvokutodaro makambopera power. Ndakapera power guys kupera power kuti jogojo kuti chero pandakakandira munhu chiti naye asikana ndime here mamuchitaurawo kuti uti hazviiti kuti handisiri ivoice yako hazviiti hakuzoti sorry sorry ndezvaunokundita izvi ndikufa kuti uri munhu wangu kwamana ndichikuda nerudo rwangu gwese kudaro takasangana idi paFacebook asi takasangana nezvakanaka nditoti uri munhu wangu uchindidai ndakapererwa munoziva ndakapererwa ngangoti mwari ndizvo zvinoita chirega ndichimira ndakabva ndangoitawo step aside ndakatoitawo step aside kati zvinondinetsa haisi bhururu mbiri zvezvokuti handinoona kuti ndoziva vanhu vakawanda panapa unongopota uchiya kuwhatsapp kwangu kuti tichitotaura idi tichiseka nyaya tichida tichidini tichitongoseka nyaya kwete nyaya dzokuti utaura vakana kudii kana nyaya njedza unongongoera dzoiwo tichitoseka pai tichitongofara tichitongoseka tichitongofara handiti ndozowa voice note rekuti Melly anda kuonerigwa singatomboiti ndosaka achigara achitukwa zvisingaiti nemagosti ekumafira kureva apa munhu akudaro I was like saka unongoya uchindinyeti SIS MELLY senai nazvo musadaire vanotopenga vanodai kandi uri kunakigwa nekuti ndiri kutotukwa you may be one of them neghost ndakaperegwa guys ndakaperegwa zvonetsa kefifi zvemastay vanhu zvinonetsa zvemastay vanhu izvi pachandoziva chekuti zviro izvi zvandikutaura zvikuonekwa ndiudzeiwo
apa uri munhu wangu zvekutodaro but musazvinoita Mwari. Bona ini ndinodaira munhu wese kuWhatsApp. Uri kuisa panamba ipi? Kuisa panamba ipi? Aiwa, taurei uyu anga asiri ghosting out. Munhu andototi munhu wamunhu zvakafanana nuna nyadzizonetsa because parizobuda information mekuti muzoziva kuti ndikutaurani. Regai ndisare nazvo. Ko ndanetsa ndavhaira ndadii. Ini guys ndokumbira kuti muzive kuti kana muchiseka nesu kuWhatsApp kana muine mafeze nyama inenge muinawo handiti kana musingadi kuti mutione kuti chikomentawo pane vanhu venyu ingogara matiudza kuti indowirirana newe handiti asi vanhu vacho kana manje vari vanhu vanofarirawo ari mafriends edu akagara ari mafriends edu before imimi akaisawo post hatibvumidzi kunokomenta because ndikaisa kunokomenta you feel threatened neniwo here chemberi yakaita seneni guys mungaita threatened neni munhu anenge akadaiwo ine ndichitochipa chedu handimaona tutoitawo kunokomenta chidaidai handiti zuva hangamboziva handidaro munin'ina wangu Monica zuva tikatonetsana totopedzerana kumba chaiko topedzerana mumba chaimo ndakaperegwa guys lili zvinonetsa ndoregei zvangu masita zvonetsa zvonetsa voice note ndinaro zvokuti dendai zvino ndikangoplaya voice musimbva mati saka ine hangu handisi munhu wekuplaya mavoice notes handimaona handisi munhu akadaro but chinoziva chekuti zviri kuhwikwa hazvo but anyway kana makatarisa mudzi wenyaya kana wakatarisa kuzoti ndakabatikana because ndaitokuda zvekudaro ine ndakatobatikana zvekudaro ndosaka uchiona chero pakaisama message yako yekuti sorry I didn't respond pakaisama message ndiregerere SIS MELLY I did not respond because I never thought kuti ungandidaro because ndaito kuti hanzi SIS MELLY Nyaya yakabuda kwaAndiTilde munhu wakaurayiwa kuno kupi bona handauiona ini pane munhu akandivinga kusera achitaura nyaya iyoyo achiti kwanzi kune nyaya yekwaTilde ndiwe bona nditi uchiti iteverei hansi ndawana nguva kuti nditevere nyaya but imagine lead zvoda lead plus kana nyaya yamboenda kune platform zvinonetsa kuti sisi tizotsvaga unoona ndozvinogwisanisa kana nyaya yaenda platform regai vahendle platform ikoko animaona nokuti tikazoda tichage vana vatidi toita kunge tikutora nyaya dzevanhu tichihakira tichita sei handiti maona zvonetsa asi dei vanga varivo vauya handimaona dei vanga varivo vanenge vauya vachiti tibatsireiwo kudai yes pakana ikaenda kana kuti vari tetetilde vataura nenini kana varivo vauya vakati pane nyaya yakadai nyaya yakatikira kuSA ikoko imbotira yes ndinoitora ndakafara hanzi handiti vakandikangasa nditotaura navo kuseri kwekuti katopedzerana havasi andi timu vedu vetimu ndangabatikana hangu mufunge but timu wakatarisa ndizati kana sotarisa ako nhasi uchaonako I was so touched and hurt because ndaitoti uri munhu wangu chaiko voice note rine voice ramubva matoziva zvokuti ndinhingi vari kubasa avo profile page shamwari bona mafuta emahara hakuna wena mahara hakuna sha this much as nchida kupa sha I don't have nosati ndotenga maproducts anotenga kunze ndotenga kuna naCameroon kwanodhura ma ingredients acho kuna naCameroon kwanodhura ndakambokudza uri kuona ichi chega ichi chakadai ichi chinoita 450 ichi ndikuona ichi chega ichi choita 450 ichi zvopinda imomo hobu ndiwana zvodhura anodhura ukuona ichi nandisa patekeloti choita mari icho chichi nandisa patekeloti choita mari patekeloti choita 450 icho chakadai ichi icho chichi as much as ndichida ukuona aya enda patekeloti utaza sulfuric acid inoita mari sulfuric acid inoita mari notarisa uone ugozoyaundudza zvinoita mari ndapatekeloti notarisa uone kuti zvinoita mari ndaitotori nemari ndaitokupai mahara mesi tarisa ichi inda kudingi kunotarisa kuti mari inotarisa unonzi kwamotenga kuebay unonzi chiameni kuti mari
Guys, saka ndakwenda inini. Ndakwenda guys. Kune varuda mafuta vari ku UK. Mafuta angu anotengeswa na Cherry. Cherry is my agent in UK. You can get hold of Cherry. Kune ari kuya next week. Kune ari kuya, I think angari kuna Cherry aya akapera. Hanzi Alpha Arbuton inoshanda sei. Inoshanda pa skin Rufaro. Inoshanda pa skin Alpha Arbuton de box acho ripi kunwa nagarasa. Indo Alpha Arbuton inoshanda pa skin. I also use this as well. It's good. It's naturally good for the skin. I even made mafuta ndinodzisisa but ndinobhadharisa. Jalia. Oh, kujalia ku Uganda ndinomuona. I watch Jalia ku Uganda. I watch ndinomuona. Bona saka waona kuti munopinda zvakwanda seka izvizvi. This will prevent from totozvisa zvese ku prevent ma stretch marks enyu nechichichi ma anti reactions anopinda muhobho. Zvimwe zvinotoya zvakadai so. Mandokutaridza. Zvimwe zvinotoya zvakadai so. And ndakatotenga iri 20 liter ish. Because this 20 liter I bought from the ordinary. Ordinary ndiyakata se 2-1. Handisi kwa ma ingredients ini slikiro. Mafuta ari trikika. Handisi kwa ma ingredients tikwata zvanhu zvinoshandiswa mafuta. Hangobikwi zvekudaro mafuta. Esther Kamangira hanzi murare zvakanaka. Esther, who are you? Kwagumba marira kwamashame. Okay, kupi kwacho Esther Kamangira. We, unoona anti-reaction idzi. Kana ndisitorina aya magabaya handiite mafuta. Nditofunga kumira kusvika auya. Azviite. Prosperity ndeipi? Azviite. Kana ndisina izvo ndakatotenga 20 liters ndakamira zigubhu racho because ndo dhiri rese. Saka na pasina kana vazoiunza. And first born ndokuzoita. Otherwise pasina I don't do anything. Ndingokutaridzai kuti uone kuti anopinda zvinhu zvakawanda sei. Timoni kanopinda zvinhu zvakawanda sei. Handimazvona. And this mumafuta it's a must. Saka mazvona ka kuti zvinotopinda zvinhu zvakawanda. Sleep sisi mazvona ka. Mozoti right. Kana une mari yako unoyakusei. Kana une mari yako ndodzisa nemari kandi dzisi mari because ndakatobhadhara gumbo chairo. Ndakabhadhara gumbo chairo gumbo kuti ndidzidzisiwewo gumbo chairo ndakabhadhara ndidzidzisiwewo. Saka panonetsa. Utozvitenga zvese izvi kuti unoita stock mumba. Vitamin E oil. Right guys. Saka ndakwinda tusanga tabatira mangwana kwa Comfort anditi toda noitira Comfort chibirthday chachiya kwa Comfort. Toda nomitira chibirthday chake chatisina kuzoita. Vanhu vese vakapledger. Thank you blessing. Good night baby. Vanhu vese vakapledger kwa ndikiri kwa Comfort hapana kana munhu akabvisa. Saka nditofunga kuti ndikatozvipindira zvangu ma Shoprite kana kuti ma Pick and Pay ndakamutengera inozichi. Ndakamutengera chikeki cho chema Pick and Pay ndoisa zvangu zvimakendro tenga chiseti chekuti achinje chinyuwani nemadrinks tonoimba happy birthday. Zvizvatofaya nditi guys. Handitika hazina bona yake never get enough of you. Manje ukasona nini ndotaurisa sha ini nditori radio 2 yekuti ukasona nini nosoro chingoseka. Hanzi ndakubvunza kuti nhasi madyei ndadyeiko. Ndadya chicken sa. Avana bhadhara kana chinhu Rufaro kana hapana. Saka mai Comfort vakandisendera message vachiti ko makazodi handatakati last week ndikavati ini kuzonyiletso pa kuzona live ini kuzonyepa ndikati takaenda kumariro kwakakafiwa nomwe wedu kuMpumalanga ndandichati kudii guys. Kana ndimo ndandichati kudii. Saka zvindongove neguilty conscience mangana ndifa kuenda kune imwe wedding but ndikugaya kuti ndikaramba chiprolonga ndingotenga irori zvevana here guys zvokungoti happy birthday wo ndinenge tangogona sevanhu vakapromisa guys. Promise credit
tatakatopromisa zvoti kwavari vanga vakatobatirira kuti vari kuchiitira kakamfoti kwavo ka 2 years ini zii zvangu kumai mwana zii zvedu hazvizonyatsokuita sisonya kutokanga nditongofunga kuti mangana nditongotenga ndikatenga kana re200 150 rand mupick and pay munhu zvimakendro zviviri ndotenga madrinks 3 ndotenga chiko ndotenga kana kuti zvimabhanzi zvimarose izvi handimona totonoimba happy birthday zvinotobuda zvatopfuura toisa zvimabhingikiri saka regai ndingoenda kumangwana ndinozvitosangana ndikamongoyawo madhaya tosapata tichingoimbawo tichingomutawo zvimabhandu zvongopfuura handiti takamurumura tichatengi mapamba tichatengi chiiwo kana tangorangarirawo tongodiwo ndapedzisa memory ndaipedzisa kudhara uzoteedza guys ndakuinda you know guys kuaustralia pane munhu Australia ndoda Australia ndinoda because ndandafunga kuti pane munhu anisendera muchichitari kuya kuZimbabwe ari kuCanada akati ndokwanisa kutakurira iyo aiwa mani Australia kwati Canada hello SIS MELLY. Maswera say. Share until we live and this guy's a voice rango. All right. No, we don't Ada shamari. Uri mninga wangu yoro kuta shamari yangu say. Mnozizi say. Ina ndigona kuta shamari. Tusala tagwa. Tino chama naisha chama tutora nezve yapa pateti my friends tishora nezve ngotamba tutamba sei oya iCanada aiwa ndikuti ndikureva hangu munhu anisendera message achiti ndokutakurira mafuta ndikuya next week iCanada so still a bit but this guy is a voice was pane hama dzangu dziripo ndoswera ndakumva omeli iwewe kukana vatinzwa pano zvine basa riyo vanga varipo pameli pacho ndinoswera ndakufamily meeting asi nhai mbondiudzai mafriends tinge tichitaura nezvei ngotaura zvedu nyaya dzei dzipi dzevanhu nyaya dzevana aiwa nyaya dzevana zviri kuitika araundi muchindiudzawo zviri kuSouth Africa ini ndichikuudzawo zviri kuno tichikotaura that can do as long as usingazoini nyaya dzevanhu zisimeli maona here zvakazvitogwa kulive kwanzi zvakati live yanhingi mazvioda zvakazodai usingaina makuhabho aiwa ini handiite zvemakuhwa sometimes then akatosvotwawo ndabva kunight shift aiwa habho pakurara ngandingobatawo vanhu aiwa kana yakadaro bholato haiyo ndingadai as long as uchizato nehana yake kuti zvawaona kumasiti you leave it there handidi kuzviva whether ndezvani kana ndezvani nokuti ini dzimwe nguva ndisiku handachandoona zvinhu zvavanhu handitombokomendi because ndisanyadaona remember inini ndiri munhu wekutika nenyaya yekuzikamwai ndikangoisa comment chete even uchijoka iyo comment iyo inototorwa unozati comment section anonyora zvanoda unenge achinakirwawo unobva wanyorawo comment uchiti ndiri kufara inotorwa comment ikatochinjwa ikatofamba kuti uzozviexplain kuti aiwa guys azviiti saka nditoavoida kupinda mastrict for the sake of not wanting to comment ndizvozvo isiso inini hatitombokomenta nokuti family yangu zvakaoma pane munhu ano tinenge titori nenhingi nemusiteni chaiyo anoswera achipatrola ukangokomenta chete una zvakaiswa mufamily group ochiti chiya izvo saka hatitombokomenta kana family kwedu kune vanhu vakaoma unoswera wakandwa mufamily group zvakaoma guys ndoda kuudzai guys kuita celebrity is not easy guys hauenjoyi sevamwe hausununguki sevamwe kungoisa comment chete comment iyo inotopidugugwa mai mwana inoswera yamhanya nenyika comment haitoi kana uchita comment ikatanga wafunga ruviri rutatu dzimwe nguva unopesera ungoti mwari ndibatsirei zviri kunakidza zvikuitwa kukomentiwa nevanhu apa but let me pass wotopasa nokuti alright iripo wandofarira zvangu wamunotaura naestereki ndishadi aripo here makomenti ndeshadi ndakumona nhasi handina kumona nhasi
yako ndinongokufarira hangu uri kure kudai nharo dzake dzinongondinakidza so reasoning capacity yashadhi inondinakidza although hazvo achikana kana ukazviitirwa zvinobhowa Shadhi anoda kujaira chete ukangomujaira ndofunga uno amen asi havasi vanhu vese vanozogona kumujaira manje ndopanonetsa ipapo anondinakidza nenharo dzake dzedzi ndinenge ndichifa zvangu nekuseka apa shift inenge ichifamba chiteerera Shadhi chete achindinakidza zvangu ndakomana sori ake membo but Shadhi anotinakidza shame. All right, thank you very much my sister, bless you, bye bye. Hanzigadziraiko ghost caller zvonetsa hana zvinonetsa nyaya dzemagosti dzinoisena handigoni kuita ghost nokuti ndikaita ghost munoswera matotaura chiri ndo ghost raSIS MELLY chairo iri munoswera matoribata ende zvinozonyadzisa manje kuti munozonyatsobata zvinenge zvine purufu kuti tauya neghost raSIS MELLY ndazvizonyatsobuda ghost handingariiti hangu ghost handingariiti ini makanza angu esa nezita rangu ere ane fesi yangu hanimaona ane fesi yangu chero ndikasaisa zita rangu kuti full ndikati mail kana kuti mails kana kuti rinenge rine fesi yangu saka ghost rinonetsa unotosora wandibata plus unoziva kuti kune vanhu vanonyanya hanzi I think kana Shadhi shamwari yangu here prosperity Shadhi haisi shamwari yangu ingandataura kuti mukadzi wani mukadzi mukuru diaspora uko anmona saka zvonetsa comment section makakomberegwa munokomenda zvamoda isusu hey you are limited wakomana hey in my next life I don't want to be a celebrity. I'm not gonna be a celebrity guys vanhu tiregerewo kuti komende utakasununguka woman kungodai comment yafamba nei kungodai comment yaenda woman kungodai comment yaenda kungodai comment yave kuma bloggers uko nemwari alright guys regai ndindi tozobatana next week handiti kam regai ndinde makona tosangana kwamaicomfort tichitamba marekodzi kwamaicomfort handiti tichanomuka makunoisa mwando mumota kana ndaisa mwando mumota toinda tonotamba marekodzi kwamaivacomfort handiti kam mwari rapo guys bless you.